chipati chisere ndechekuti ndichataura pachangu nepfungwa dzangu pamwe pacho netoita mudiki asi ndakutoona upenyu mafambiro awo panguva inoyi zvoenda kuzva zvakanaka anova zvinhu zvakaipa. Matauro andoda kuita ndichidaiso hama dzangu ndedzekuti kune vari kundinzwa panguva inoyi ndine nyaya hombe yekuti handiri mudiki pairi asi ndane makore asi chandotenda chinhuani kuna hama dzangu dzikunditeera dzikundinzwa ndedzekuti ndinotenda nechekutanga kubva kuhama dzemudzimai wangu akashayika dzine rudo rwakanaka asi ndakuchemera kuti kana vachindinzwa vandinzwisisewo nekuti ndine kakutobatikana kuradziwa nekuti ivo pachavo ndo vadzangadzira hama dzangu kuti vandiri panapa ndinawo baba vapenyu asi tongoti ndambota ndichiti ndini baba nokuti kana nditi ndira baba dai sova ndinawo vachimira neni zvokuti ambuya vangu vanova amai mudzimai wangu akashayika vakasvika kunditi da kuti nditore satete samai zvoti ndo vakandisunungukira zvosvika panguva inoyi zvokuti zvinhu zvakaoma kuti ungotanga kuvatsanangura kuti vanonyashara. Toda kuti tisatore nguva yakareba kuti munogadzirisa mapepa arifana kunge achigadziriswa muchipatara. Then chii muchidimbu chakaitadzisa kuti uende kunoona paivigwa mukadzi wako? Sei vanhu vakati kuti iwo usauye sekunge ndiwo wakanga wamuuraya kana kuti wamupa poison? Zvotenda ndima ndisunungura kuti ndida kuti vanhu vari kundinzwa vandibatsirewo ndida kutobatsirwa ndinyaya iyi nanhasi rindishungurudza nokuti ndikumbotsvaga kune vamwe vazhinji ndikumboedza kufamba ndichivaudzawo nhau yangu iyi kubva kune vandoita mabasa vamwe vakutoshamisika nazvo asi chakanoitika ndechekuti zvakandishamisa inini pakuti mufamiri medu ini ndakazozviona kuti pane zvikuitika kumba kwedu zvoti ndakazoona ndakakanyirwa nehama dzangu futi edzidzi ndanatezvo rangu vakandudza nezuro pandikanovaudza ndo pandazoza chokwadi. Vakaburitsa kuti chini? Vakanditi inini handiti pakaedwa ko vanhu 5 ndatoenda kwanatezvara zvokuti mama itonditi ponderwa uri papo ikoko ende ndairama chido chengetedza ukama zvoti ndakati ndoda kushanduta chokwadi chiri pandiri pandisununguro nekuti maitira nemazivo nemwoyo wavo nembatsa ndita pane zvakaitika chete apa nekuti ndasa nditoendibatsira zvokutoti vaindibata semwana wavo ikoko kutokunda zvondodzadzira hama dzangu saka zvaitondinetsa kuti saka pandikazisa ndakaenda nemaremhere vakaitambira zvakanaka ende vakandigamuchira ndo ndaiwadzana navo vakabvuma vakati tobata tese basa iri asi hatiende kumberi kweni kwako mukwasha tichatera mashure mako handiti tatera mashure mako iwo ndio uchatudza gwari kufamba nano kuti zvakabuda mumusangano uyo wakawazoenda izvi waenda kunoudza nezverufu rwemwana ndezvekuti chii maererano nemukusauenda kunoona pari kuvigwa mukadzi wako ndipo wanga wava? Zvakaitika nezuro ndakasvika nekutanga pakapedza kuedwa ko vanhu vakatanga kutongovava kupota nababa vanatezvara nanatete vaedwa apa vatezvara vangu zvakanzi iwo uri wega ndandikondandikondega kudai nemwana wangu andisana naye musikana ndenguva yenaenda zvoti ndatomukumbira musikana isi ndingofamba naye ndakadai zvokuti ndotondinetsawo kutoti vakati chii ipapo? Vakati ari kudei ipapo handakaramba here kuti angasiri nemwana wedu ende hembe dzake dziri kumaraini handi ndiye yakadaro here ari papo ini ndakataka kutopinda kuita ndizviziveni zvikanzi ari kuzviramba ndibate zvara vangu mukoma wababa mukadzi wangu vangu ari papapo vaedha kwa vanza kuzviramba zvikanzi kuzviramba nazozviramba vanhu vakauya kuno kwati vazive asi vakauya vachimira behalf of ticharo ndio hama dzake saka vanhu vanoita zvekupengerana ndandikumbiro mundiregiro kana zvikwanisika ndizive nokuti kutonesika nanhasi chii chakaitika nekuti pandakanzi ndoene 5 kuti tizosangana natezvara kuhospital chizotora body mudzimai wangu muchitero vaitera mashure ndivakana kuti ndotega futi ndakada
tisvika kuhospital ukati fitichi lega ndine shoko ko yandakareceiva kubva kuna baba vakandibereka manhero acho aya tichiti mangwana 24 ndo date ratapiwa postmortem zvokuti vakataura kuti shoko iri hatida kutenderera shoko iri avakataura iri zvoti ndakazoziva chimwe chokwadi ichi nekuti gurupu ranga ndisirere pandakaedwa apa zvaitonetsa nekuti handiti pakanzi pane munhu ari kuenda semunyaya anisowo pagurupu tibatsa kudai asi painge pane makozi anenge aitoitwa ndi akazobuda maaudio saka ndakatozoti inini ndakuziva chokwadi chekuti pane vakaenda ava handizivi zvakafamba sei nekuti ini pandakaenda ndakatambirwa zvakanaka kuna natezvana anatete ona panondipupurira asi ndakanzi uyu anonyepa samutedzeri uyu arapo andika ngaasari panapa imimi amudyiwa vanonzi amudyiwa tongoti shamwari yabongo asi vanota mukoma ngoma sovenozvo asi aingiri client tegezera mutezi ndiyo akaitwa savira zvanzi pamukoma ndita kutokutesa zviro izvezvi ende maviri ataita apa ndivomwe muoneka zviri ende uyu mwana wenyu pandiri panapa tichigumbi chakanyanya kubva ndikambokudza ende zvaanoda ndifunga teta mwana udaira zvinyanya izvi mwana mukumuremedza zvinyaya izvi madimbo zvimire zvakanzi ini ndofanira kutozvitaura nekuti vakatanga kupopota ndari ndakaramba ndakanyarara nekuti vanzi zvinimbisa chero vaita sei saka pangu pacho ndakatomboda kudayira kuna bongwa andika nekuti pane pamwe pokuti mashoko ausingaziye ari kunenerwa mudzimai wangu handingati hanzi nekuti baba vari kutaura asi vachitaura zvisiri izvo andika asi zviri izvo izvi zvichizoomera inini futi mangwana saizvozvi hembe dzemudzimai dziri hembe dzemudzimai idzi ndinadzo kumba uri nadzo kumba zviri kukuremera zvakadini mutoro wandinawo ndikunyepera madzangu chikwadi chandikuda kuti andiri panapa rege ndibva nditadesomamira zvakaita nadzimai wangu ndobva zvashaya chikwadi vanotouya kuvisita ndikati kutouya kwete zvokuti handikui ndarota vachindiudza kuti chengeta vana ava nekuti nhamo pairambonzi panzi apa suchemura panapa hama dzangu dzakabva dzapara ndikasara ndirwa nevana futi pandakatakura vana ava zvokuti zvandinetsa kuti uyu mucheche uyu vadii vamutakurawo mucheche uyu ungandine hanzvadzi nanatete saka kana kunzi baba vane zvavataura handika asi ivo havasi kurwadzawo kana kuti vati izvi zviri apa papangu vatenge kutaura navo kana vari vanimhosva ndakatoona kuti inini ndakatoipa kune vanhu vese pachangu ndaangozviti nini maramba ranga njingoita denda ramachingorama ndakadai so ndakatanga kutodemba kuti chandavazivisira asi ndakangotenga ndichingoudzwa nevamwe vanga vari padhuze nemanizo vachinditi kana shinga handiti nekuti zvaitika zvisi zvaitobatikana nazvo ndakasara nevana asi ndasara nevana chakanetsa nchokuti ndaifunga kuti sezvozvo zvauya kuti bata tese zvinhu izvi pamwe vachandito sarawo usvegirwo mahewu kune vana kunezvi saka kune mudzimai wangu achipasata shaya mamune raisi zvanga zvemumba nemapotezi vana achikanetsa kuhama dzangu idzi dzakatobika raisi mapotezi evana ndo vaitosanganisa neraisi iri vachidya zuva iroro vakaswera asi vadaro sauti akatopera panguva iyoyo asi hapana akaita sei akambosiyiwo kana sauti zvakandinetsa kuti saka batana kwanga taita tesapa ungiri papi saka pane mari dzenzi tibatanidzi unza une mari pachako handiti tibatanidzi ndandaedwa mugurupu ndakumbira handiti saka ndakanetsekana kuti pafamilies takawanda zvisingaiti ende pane zvese zvinomboitika pese pakubatsana kwesoko ndine hama dzine mariwo handiti asi maramiro anga ndichingoita nemudzimai uno akashayiwa ndiye anga ari hama yangu zvekuti handikunyepera hama dzangu ndanga kusafona uku nekuti ndakatoona kuti ndambotraya natiti nchaudza kuti zvinhu zvamira mudai asi ndakatozoona pamwe pacho ndinge totonetsa nekuti pamwe pandaitaura zvaitozowesena makozi ndakutozodza akadai Alright, aiwa tatora nguva yakareba tatida kungonzwawo background nekuti pane zvimwe zvanga tida kungonzwisisikawo kuti sei tazosvika patiri nasono. Ini ndinonzi Mukoma Sly, ndiri weku-Sly Media TV. Tauya panapa kuti tizobata maoko uya tichinzwa kuti matambudziko amuri kusangana nawo ndeapi. Mungatanga nokutipa zita renyu rezere? Kutenda. Zita rangu rubere kwanditwa Tawanda Chingetai Makumbi.
nematambudziko emwana wenyu akashaya mungada kutangana kuti taura kuti chii chakaitika? Pamusoro handisati ndanyatsozvikamuchira nekuti kutouya pamberi pano kuda kubatsirwa nekuti maramiro andiri kuita andiri panapa ndorarama ndini baba ndina mai kana icha sekudai ndekuti hama dzangu dzese dzinova dzinondiregerera zvekuti nhamo yaitika iyi panhu imwe yakaitika mashure mudzimai wangu vanova mai vevana vakashayika ndiri kutoonetsekana nditozive pana pavakavikiwa. Sei zvakadaro? Zvinhu zvekuti pamwe pacho ndinge ndaita mudiki asi ndakambobvunzwa kuna vakuru pamwe pacho ndine maudhios nanhasi ndichivafonerawo kusvika mugurupu remufamily rakarongwa nababa vangu rane 6 years handabvira ndaredwa ndikaredwa pakashayika mudzimai zvekuti ndida kuti mataura andiri kuita panguva inoyi vanhu vakwanisa kundibatsirawo zvekuti kune vari kukana vana vangu asi ndakanyara handibatsiriki. Tinotenda asi chokwadi ndo chiripo chisere. Naika tiri kukupa mukana iwo kuti uburitse shungu dzako takatarisana nenhamo yatasangana nayo yemwana wako. Mwana wako anonzi ani? Anonzi Maonei. Uyewo nemudzimai wenyu akashaya Judith musi wa5 September ndizvo? Mamuri kutaura nyaya yekuti paakavigwa hamuna kukwanisa kunge muchienda. Sei zvakasvika pakudaro? Ngatitangire ipapo. Ndotenda nemubvunzo mandipa. Chikwadi chisere ndechekuti ndichataura pachangu nepfungwa dzangu pamwe pacho ndinoita mudiki asi ndakutoona upenyu mafambiro avo panguva inoyi zvoenda kuzva zvakanaka anova zvinhu zvakaipa. Mataura andinoda kuita ndichidaiso hama dzangu ndedzekuti kune vari kundinzwa panguva inoyi ndine nyaya hombe yekuti handiri mudiki pairi asi ndane makore asi chandinotenda chinhu wani kuna hama dzangu dzikunditeera dzikundinzwa ndedzekuti ndinotenda nechekutanga kubva kuhama dzemudzimai wangu akashayika dzine rudo rwakanaka asi ndakuchemera kuti kana vachindinzwa ndinzwisisewo nekuti ndine kakutobatikana kuradziwa nekuti ivo pachavo ndo vadzangadzira hama dzangu kuti vandiri panapa ndinawo baba vapenyu asi tongoti ndambota ndichiti ndini baba nokuti kana nditi ndina baba dai sova ndinavo vachimira neni zvekuti ambuya vangu vanova amai mudzimai wangu akashayika vakasvika kunditi da kuti nditoresa tete samai zvoti ndo vakandisunungukira zvosvika panguva inoyi zvekuti zvinhu zvakaoma kuti ungotanga kuvatsanangura kuti mwana wenyu ashaya asi ndakatononetsekana ndizivazisa asi ndakati ndike ndivazivise kutukwa kuita sei asi ndizvigamuchira nokuti ndakasavaudza ndo vanondibatsira nokuti ndo vakambotibatsira pamwana wangu akashaya kuti mwana akashaya pekutanga. Akashaya pekutanga ainzani? Ainzi Junior. Akashaya akura zvakadii? Anga ane gore ne2 zvekuti kusheka kwakaita kana nanhasi kuri unondinetsa. Akashaya sei? Mwana uyu zvaita aiti masikatesi taiswera zvakanaka andingati akarwara asi mwana uyu zvikatondishamisa akakoshwa nhova ndofunga kanova ka7 vanhu vakasiyana siyana vachiti nhova isitapera zvadai inini pamwe pacho ndaita mudiki asi ndaida kubatsirwa mudzimai wangu ainditi dai achimira naye dai chifamba zvekuti kune hama dzangu inini zvachikwari pamberi paMwari kungovazivisa pamanhamo ese ari kunoitika asi pashungu dzangu nemwoyo wangu atisati apedza mashayikiro akaita mwana akanoita mwana uyo aiti kana asvika manheru aikosora semunhu mukuru akosora semunhu mukuru asi aibuda gararwa
neropa zvandisandamboona chitotya asi taisingarari kusvika mwana azozvisiya asheka kudaro inini ndezvarini izvozvo akashaya rini ndogona satondera pasi hatina 2 years sikakanganisa ashaya mwana zvokuti ndine chimwe chishamiso chimwe ndinetsana naso kuti vabereki vemudzimai wangu vatenda ndo vakandibatsira basa iroro kusvika tivige mwana ende zvokuti nanhasi ndonesikana kuti ko kwekwedu ndoita nge ndisina hama vakaramba kuti tichemere mwana wangu kweduku vanobva vambobvunza kuse vamboudzwa vaunzanza kune chikwereti kuli kwabhoti notukepwethi ndokumba kunobva muredu asi zvanodaro ndakazoshamisika tibatsira vakandibatsira basa rese ndifunga hambuya vangu ndivakandibatsira kusvika riperi basa vatenda ndiri mwana iyeyo kutanga ndibva tazosvika pane mudzimai wako kusvika pari zvinosvika waJudy saka ndinotaura nchideso kubva kune hambuya vangu navachinditeerera aiwa hatitange tataura nyaya nemwana hatite muvhunzo mwana uyu asheka kudaro ndikazoshamisika inini ana baba vangu vakubvuma kuti avigirwe kuepwethi ndichiri kuvhunza mubvunzo wekuti akashaya sei asi ndasvika pabheri ndobva vazoti ngaavigirwe kuepwethi asi vanzi vagirwe kuepwethi kudaro ndanovazivisa inini kuti mwana ashaya ndikatomfuka ndikavakumbira kuvakumbira kwandakanoita ndiko kunoti zvinoita achemerwa kuko ikoko vanhu vaungane iko sekuti iwo hauna pekugara pakasununguka ende zviripo ndezvekuti hama dzadzimai vangu tokoti ndo hama dzandoti ndadza hama dzangu zvokuti ndikandisa nemudzimai wangu ndokwandaenda kwedu uko vaimutsvagira nyaya dzakawanda dzimwe ndikatodzifambira wikendi ndikavaudza chokwadi kuti mungundiparira nezvakadai mauti ndinawo zvinova zvinhu zvokuti zvachokwadi kana nanhasi handa kuzodzokera patikaragidzika mwana asi tiri munzira mukuenda kunoradzika mwana zvaitika murodi momo vaitombodzima mota idzo mota dziri convoy ndifunga aidzima mota ndi baba vangu nyakubereka ndo mota yandikanzi pinda nemudzimai wangu asi pane zvakaitika ipapo zvakafanana nechi toda kuti tifumure toda kuti patiri kutaura nyaya ika pane pakashata tipafumure ndo nekuti zvinotaura kuti nzi chokwadi chichaita se chinokusunungura kuitira kuti hama shoma dzasara dzinokunzwisisa varambewo vachikuita se vachikunzwisisa saka kana zvisina kubuda nokuti zvimwe zvinhu zvaiitika ambuya vako vasipo handitika baba vako futi vasipo asi pane vamwe vanhu vakazenge varipo parufu irworwo rwemwana wako kana rwomudzimai wako kana nhasi uno tina vamwe vanhu vasipo vanofanira kunge vari pana pasi havasichi havasipo saka usaite zvinenge zvechibhende hatibude nezvazvo nokuti hapasina chekunyara chiripo ndechekuti kutaura kwandita ndiri pana baba vangu ndikutaura nemwoyo ndakaperera tinotenda ndikukunzwa pandichatadza ndotenda ndine ndichikugadzirisa kuitira kuti tione kuti vanhu vatiri kuti vanzwe nyaya yako naivo vanozokuitira ita kuti takugadzirira dzimwe hama itsva kubva izvene tichienda kumberi handite chii chakaitika pacho pamaenda kunoviga mwana akashaya kwekutanga 2 years ago hama dzangu dzakatiteerera ndida kuti andinzwisise ini pachangu kumuona ndichitora ndakadai ndida kuti munditerese panwani ndiri munhu wekuti handisati ndadzokedzana kubva pekutanga kusvika ndichiri kunetseka ndinasi saka pamwe paindogona kundana modere zvokuti ndoda kutobatsirwawo zvokuti kutaura chokwadi chanchataura panapa ndechekuti baba vangu kana vaneko variwo vakateerera ndo chokwadi chandikutaura ichi zvokuti kuwana kwandatoto vanhu vakaita semi pamwe ndimuchakwanisa kundibatsirawo nekuti ndambotraya zvingoripo zvokuti kumirira kwandakaita ndiri pana pamasvika pasheka mafitinasi zvese hondo dzangu dzesezi ndimirira ndiri ndega namhambuya vangu anova amai mudzimai wangu amai vaJudy hausati wataura kuti chii chakaitika muchienda kunoviga mwana akashaya kekutanga tichinoenda uku kumakuva chakanondinetsa ndechekuti tichasvika pachance inonzi kuchance sogetfield baba vangu vakanopaka pasaidi apaka pasaidi kati apo pane chaurese chaida kutsvaga
sezvo inini nawo tatiri kudhonzerana ndiananhasi. Ndi mudzimai wangu zvekuti takungofamba tega nemudzimai wangu kuti hatitaure nyaya tichiri ipapo chezvakaitika pakanomirwa kudzingwa mota asi hapana havana kuburuka. Vadaro vakatanga kutaura napamukuru wangu ari pasaidi navana vamukoma wavo asi vetaura zvatasinganzwi tatagara backseat kumashure asi nemudzimai wangu tengu kwenyana kuti zviitika ende tamboona zvimwe zvanga zvamboitika kumashure uku tiri papala ngatiri pakaitika ifuti ipapo papala pane zvakanoitika zvekuti ndakabatikana aiwa kati taura pakaitika ipapo pedza nyaya pakanoitika nehama dzangu saka kunyumba kwanoitika ndiko kunoti aiti apa saka munhu ihama ya zvoti mashoko ainobuda ipapo ndeyekuti zvanga zvekuseka asi vasina chavaindibatsira nacho saka ndaita havasi kunoda kundiparira here zvinhu anapa vasati rapera. Ndakatora nemudzimai wangu akatanga kudonza musodzi kaenda pasaidi zvokuti zvinhu zvangu ndikwa neni zvokuti tangosamura panechi vasoita iziva mararamira tengoita handiti orit. Ko pakazoshaya mudzimai wako chii chakakutadzisa kuti uende kunoona achivigwa mushure mekunge anwa poison? Kana inini ndiri panapa handisi kutoziva, handingati handisi kuziva, ndikatozoziva zvinhu izvi unova nesuru ndanozivisana tesvara vangu kuti muzukurai ashayika. Vakanditi anonzi Midyiwa ndiani. Ndikaona kuti panoona pakuda kuti nditaure chokwadi chitipo ndikasunungura. Nekuti pandiri panapa nhumbi dzemudzimai wangu tingori nadzo nhasi zvokuti zvinhu zvakandiomera ndiri wani. Handina hama imwe yandiri kuti iri kundudza zvokuti deta dai nehembe idzi. Vamwe vaitotaura kuti hatigonodzirasa, vamwe togonosiya pagedhi. Asi ini pachangu zvese izvi zvirapa ndichinzwa mumagurupu. Ndofunga gurupu iroro randakaedwa iro ndine maodhi andakazotaurawo. Ndichitaura ndichiti inini chokwadi chandida kutaura ndiri panapa nezvamuri kutaura mugurupu nezvemudzimai wangu dai mamira kudaro. Ichokwadi. Saka chinondinetsa kuti pekutanga ashayika mudzimai wangu ndakanozivisana tezvandakakanda mari yemhere vakaitambira. Chivasisa ndozvaitika. Kana tezvo rako ndanani? Ana baba. Vanonzi anani? Ana baba vemudzimai wangu wahodza. Ndokwakaberekerwa mudzimai wangu. Vanhu vandaiwadza navo noti ndodzazire hama dzangu. Chii chakaitika musi wacho wakazonwa mudzimai wako poison anova anonzi Judy the late? Ndinotenda zvakanoitika kune mudzimai wangu uyo. Tiri kugara kumashure asati amwa mushonga. Taiti netsanei zvedu zvataiti tirumba zvekuti kutsura pachete misidzana zvekuti zvinhu izvozvo ndandangozoti mudzimai wangu tukandokunda naso. Asi pandakatama ndagara muSt Mary's asati pakazoshaikira ndoda zvezuva iroro kuti chii chakaitika. Zvairi zvakaitika zvinotondinetsa pakuti mudzimai uyu ndakatomusiya akarara kuseni chinopiwa mari yebattery charge. Ini mameseji ndawo kunotora mari yebattery charge yeclient motendaita. So zvitaiwirana. Ndakabva ndaenda ndofuka pana distance nemuraini matogara. Ndabva ndafonera muridzi wemota asiri akatondipa mari battery charge $2 iyo. Ndakatoipiwa nemwe prophet waunamata naye kuti ndi prophet wandagadzira mota. Zvokuti aitonsendera meseji kuti pane nhamba dzada kusenderai, batai nemunhu iye ndiye ari kupe mari battery charge asi akudzepa musangano. Zvokuti ndaiziva kuti mba ndasiya kwakanaka nemudzimai kuti asiri kuita sei. Ndobva madzokera kumba manje. Ndichidzoka kumba inini zvokuti ndichitena pane chinenge chitoedi chirapa ndo pandakaona mudzimai wangu akatakura shiti rine magumbeza. Asi musati ndasangana naye pane vanhu ndaindiona ndengopesana vakatakura masaga. Asi handakuzvisa muzvimwe kuti nditi chiise zvowa ndaiwira. Ndakatozozvi zvinhu zvabva kumba uko handika firi ndatosangana nemudzimai wangu. Maipi kori kuendepi? Sezvo nemudzimai wangu ndampa mari nganamba isati yatsvaga pokuti tibve tichitsvaga pokunogara. Tibve pamba panga tiri paipai. Nokuti ndandanetsana nemunhu wandaishandira asingandibhadhari.
saka papa nemutauro. Alright. Saka nandani mari inoita mfunga 110 yese ndandengubasa mudzimai wangu achitsvaga imba. Saka handina kuziva mudzimai wangu kuti sezvo ndetsurana naye kuti mafriends usaite mafriends mukadzi wangu anova ndiwo nyaya yaitenetsana pamedu asi nemwe nyaya yaitenetsana nyaya yekudzwa asi mudzimai wangu aiteerera. Saka zvanodaro kwatakugara kuEnugu pairi apa togara ipapo kana makasvika vakadzi vari papo vazhinji havana varume ndozvangorimo zvokuti vana varume ndotovaringa kuti kana kuti 3 zvokuti ndikatoshamisikawo zvakurikomo. Saka pane patakasvika tenga kutogara ipapo kuti tiende pamba togara ipapo parienda pemurungu andashandira munhu andashandira ndakamuudzawo upenyu hwangu nokuti ndandangoudza munhu wese svezvo mabatsira kuti zvodai ndandakusanyara kutaura kuti ini ndokuti ndibatsirike ndikamudza mamira zvakanoita nokuti kumba taigarawo tikatobvisirwa futi marata tikatosvika muri pamba pasina. Wakazozviona sei kuti mudzimai wako anwa poison? Ipapo handina kuona mwaka wakaita poison. Asi vanoita ndanosangana nebhageti ndati uri kuendepi zvanamepi ita zvauri kuita. Ndikati kundaita sei? Ndikati ndabuda ndichinopa mari bhati yachina vanhampa foni ndikati verenga apa kana kufonera vanhu handaita se vandanoona kusikuru ndochokwadi chizeri chirapo handaimwe mashoko. Saka panga pakazara vanhu pagedhi munharaunda medu imomo vachitoti imba yatoparara. Ndofunga pakaitika nyaya mawitness aripo next door. Saka pana amai panenge zonzi memaka pane wechikuru vanoita nezve vanoita zvekucounseling ndo vakabva vati amaipi usadaro papashoni hetipindombo maipi hetipindombo vamboitanga kunoramba panza anga tipindombo vabvuma kuenda nesu mumba nevamwe gogo tapinda mumba vatanga kukanzelwa chii chaitika kati ndatanga kutsanangura ndabuda ndichinopiwa mari battery charge sezvo handida kurarama nerana yandichiita motikari kuti iende sezvo mudzimai wangu atondida nhasika dai makasarana mupedze mota dzivanhu dziende totainzwanana. Asi ndadzoka apa ndotoshamisika ini vakatakura zvinhu handabviriranisa nani nawo vabvunzwa maipi kuva maipi chii manisana vapire zvikanzi ngaite zvavari kuita zvikanzi zvei ndofungana kuti zvibude pachena maipi auramba kutambira foni chioi foni kubva nguva yandabva kusendi pandapedza kutaura nawo motasa kubva patime matasa time yandasangana nemunhu yandipa mari iyi handina ine awa ende nepandasangana naye ende meseji iri apa yekunzi ndimi here yana ndikupei $2 ende nhasi meseji arimo. Zvadaro amaipi mudzimai wangu anga nedambudziko anga noti ndandamujaira kuti agamuchire chinhu chero anzi atondoti ndiyatadza painetsa asi tazogara aizoti sori pepe takutoseka. Asi ipapo akaramba nhasha nokuti munhu anga apakwa mashoko. Saka vana vachiti yatoparara imba ndikati yaparara imba ndiani ko vanhu vanda ndakatakura masaga ava maipi ndikakuti chini mafriends anditi nezuro wacho ndikakuti chi maipi ndasangana neworkshop kuti watanga nemafriends wakati ndandivatengesera matopu andakabva nokuna mama ndipfeke matopu asina musana saka ndangoti ndovatengesei ndivanopfeka zvakadai ndikakuti asi please ndo zvinhu zvinoinetsa izvo abva aita kuti sori soso. Saka ndemanhero acho aya mangwana zvizoitika panoita izvozvo pakanotumwa mwana shamwari yavo kuti takishopu kwai futi izvo manheru mapasi edzi manheru anzi gogo maipi nudiwa ndikati maipi kuya ri kuda kupi manheru naye ende handiti ndomwana shamwari yako yaya zvakanzi ndavati anditsvagire ndibatsire kutsvaga imba sizotiutsvaga imba. Saka ndavapa $8 vasina kuudzai. Saka pamwe kundedzera pamwe vanzwa kuti imba iriko ndavatati ureti enda amaipi vakabva vaenda. Asi mumwoyo mangu nipfungwa ndakati kana nekuti pane reaction yandiona kumudzimai wangu kuti pane zvikuitika zvoti angandivanzire ndiri papo ndikadzira mota ndakanzwa noise. Izvi ndiri kuzvitaura pamberi pevanhu vakundinzwa kuti vandibatsire chokwadi nekuti idambudziko randinaro rakakurisisa nekuti kuti nditaure ndototenda ndakuonai zvekuti hameno zvaitika kuti zvidai. Pane panga wakuchitsanangura kuti ndopawanzwa mhere mumba
Ndakanzwa mere after vabuda patumwa mwana ndabva ndatoti voice yenzime yangu ndorisiya nepika ndabva ndabuda ndega handakudza kana munin'ina wangu ari panze kuti ndakumhanya uko zvoti ava ndauza zvaiti ndakabva ndabuda ndamhanya kutaxi kuna kushamwari kwatumwa mwana ndikasvika vari 4 notoitamba vari 4 vakadzi ava vachiita kunge varifumura noti wakaudza ningi zvakati dziri nyaya dzavo idzi asi nyaya iripo kune mudzimai wangu anga akaudzwa nemwe shamwari yake kuti baba pashoni vanodanana nichi nemwe shamwari yacho pane yanga iri papo mumwe ataiti mama panext asi zvadaro izvozvo ndichisvika ipapo ndakadedza maipindiri kurodhi zvanga rakadzisa vanga vari apa ari manheru maipi vamboramba kuya ndikati maipi vanzi nagogo wangu vanga vari vakanzi maipi asi murume wako akudedzeri chimboenda unonzwa murume wavo kuti chii achinetsana uri pavo maipi ndati maipi ndikupa zidataura nezvakawanda matera waita uchibva kumba ndakingodura uri kuita asi uchindivanzira kudai ndikukumbirisa kana uchinditeera ngatidzokere kumba asida kudhura attention nevanhu vadai amaipi vanodera kuti vakasingazvidi izvozvo ndakati maipi kana uchinditeera ndikukumbirawo amaipi vabva vanditeerera takuenda uko saka vanga vane bhachi rechimwe shamwari vainge yabvisa aida kurwana neimwe futi shamwari yacho asi ndangarabatwa namaipi saka maipi vabva vanditi ndida kuti ndisiye bhachi kiri mugedhi munova mune vanhu futi vanga vapinda mugedhi manje pandakadedza achipopotedzana andika nekuti vaipotedza vari pagedhi asi pandakasvika ndidedza maipi vakabva vapinda mugedhi shamwari yacho saka vari pakadaro ipapo baba vangu maipi ndikati kwete apane raunodedzera yatore juice iri pai pagedhi panapa nekuti wakapinda umwe dzatonoizizira pesa ende iwe zvauri papasonerekta kuti andika handisi kuda kuti iweyo univhovheke nyaya chazodii asi ndinimwe yandanzwa asi maipi ndikakuti shamwari usaite zvikanzi handisi kuda zveshamwari maipi ndikati nyaya ipo zero nganditenderere asi nyaya iri pachena iri apa saka zvinova zvakadaro ndine maaudio andinawo nanhasi akaitika pane zvakaitika kushayikwa kwadzimai yangu zvokuti pamwe ana ambo yangu vakazozvinzwa pachataura nanatezva rangu pamwe anondinzwisisa nemunhu akakonzeresa zvinhu zvese zvirapotenda ende munhu iye akabva atama pamanheru anosikazivi muraini manogara panekisenzima maisolo asi maisolo ndizovaziva inyaya yekuti pandakachisvika tichitama chienda apa mukadzi amutsvagira shamwari ndovaita makuhwa ekuti iwe uri kudanana neshamwari yadzimai vako ndo vacho vakazonzi ndikudanana navo enini asi nyaya yakabuda kune imwe shamwari zvaita mbari 4 but nyaya iripo ndeyekuti nyaya dzizobuda dzesakatsemura makuhwa iwayo nyaya yekuti dzizobuda dzese idzi makore sei isusu tatiri vaenzi vakapinda mukati munzvimbo iyi asi vana maipi pakutamba mhino kwavaita vakadza vakasvika kuvaisa padhuza mama garapo zvenguva yakadi hatina mwedzi unotunga ndochifo pavakashayira pachona ipapo vakazoshayira kuno kuchipatara asi ndo pamaigara ipapo pamba pataigara pamaigara saka pandakasvika inini ndichishandira kubasa kwandaenda ndo muridzi wepamba pa zvinova zvokuti vakatanga kutonditi pana mama ari apa vada kuzokuonai ndikati ndivape zvikanzi variraiti zvisingaite vatondibatsirawo nemvura nekuti kwatakasvika kwaendesa mvura asi vakanaka saitondiudza kuti kunoku kugara sososososo chitondiudza kuti shango dzenanhingi gara mupamako zvakanaka chiyanditi ndatakanaka saka ndaenda kubasa mangwana zvokubasa kwedu ndaitambira kupera mwedzi ndikazona chitondichapuwa muriwo navo vaitengesa masoseji asi mukasha wangu vanga kuti mukasha wangu anga ari nenzara mubikirewo asi changa chiri chikwereti chirapi asi ndo madzura andakaitwa ndikafara nekuti zvinhu zvanga zvakandiomera ndaitotora na 6 kubva pamba ndodzora kuma 8 9 10 zimanheru ndichigadzira makomba asi handina pandaipiwa mari yemuriwo zvoti chikafu ndakapedza ndisati kuya kubasa ikoko takutobva nelanchi kumba saka takanodaro dzimai yangu uyu tikatanga kunhu tikambotonetsa nei pandakatanga kuti ndava 100% kubasa ndoti mapizi job murungu yaindipa mari nguva iyoyo asi paakanditi ndamushandira hapana kuzobuda mari saka mudzimai wangu nikakunetsa ndakatembeita ndenzonekwa uri kuisa chii mari saka dzishamwari idzi dzirapa ndaitoti amai ava sezvo ndakavaziswa ndiona mwoyo wavo ndaiti amai guru ndokumbirawo mwoyo wamukuita vanhu zvanizvo ndimakavabatsira nyaya yemuriwo murambe makadaro
zvokuti nhamo dzangu dzese handichanyari kana kuudza vanhu nokuti ndokubatsirwa kwandotoitwa. Saka ndandango munhu wekutoti ndanda kuita semunhu anopenga kuti ndanongoita kuti nokuti history yako kungodza munhu haisi nyore. Asi kuti chikwari pandiri panapa hama dzangu dzandoti hama vatorwa kana ndita ndiri pana asi ndine hama. Saka ndakavakoshesa ipapo ndichitaisa upenyu hwangu background yangu. Saka ndaisingazivi kuti amai ava vaizosvika pakutoti ndikutoti vatotigadzirisa mumba. Zvozvinda ndatovati kana tikanetsana ndaitovafonera nokuti ndandane nhamba dzavo. Vatouya mumba chitotigadzisa tikanetsana votovonza usadaro maipi. Saka chakanoitika ndechekuti ndine hari yandaigadzira ndoita zvogadzira mota. Saka ndigadzira mota hari ichitori kukunde mota dzevanhu dzakawanda dziriwo. Saka ndaiti rege ndipedze kuigadzira tikwanise kuwana pfuma. Ndakabva ndaudza mudzimai wangu sezvo mudzimai wangu anga asanzwise pesa pa basa kwandamira kwekuya uko nondoona kuna mari ndakutanga kuregedza kuenda basa kuya urungu yabva atonga kuti yabva atosvika ndisipa vatoudza mudzimai wangu kuti udze kuti ukama hwedu ngauchi watove kubhadhana rendi nokuti pandikaendeswa pamba apa ndakanzi ndaita sendikubatsirwa nzi company house. Asi ndakazosvika vakutonditi uda rendi kupera mwedzi adaro waudza adzimai angu avo adzimai akasvika chinhu zvadai ndabva ndavasendera meseji iye wacho wandasendera ndikati ndazvinzwa zvamataura hazvina kuipa asi nanchiti inini rendi handina kuiramba ingave mari zvikanzi $30 parumu. Ndikati pakanaka asi pa 3 months dzandashanda mutangi munokwanisa kutanga kubvisa pamari iyi hamusina kundipa nokuti handina kumwe kwanda kushanda 100% memuka muchinditora nchidai. Saka pandaishanda ndendega kuti nditange kuti 1 ndakutotanga kudeso asi handifunga kuti pane chakaipa pane izvozvo. Akatanga kundituka murungu wayo achindituka kuti kugadzirei mota dzese dzenda basa iri mota dzese dzaisungwa wani. Ndikati aiwa ininika changu kugadzira ende mashandiro andaita ndose agreement takaita se tikawirirana zvokuti dai mashoko aya mukundudzai makandiudza kubva mashure meso dai sina ramba njiendera mberi zvokuti pamba pandakabviswa nemurungu ndiye akatohaya rori nekutakura zvinhu zvichiuya pamba ipapo. Enda pamba apa ndabhadhara mwedzi ndane 2 days ndabhadhara imba pamba pandaigara. Then wakazoziva nguva yekuti mudzimai wako anwa poison uye wakaziva sei? Zvakanoitika ndizvoti takanzerwa nagogo avo vakatofonera vanhu vese kwandaenda kwacho kwese vakati nzwa zviri pachena izvo usafungire izvo asi chandoda kuudza chinhu vanhu imba yako iyo kai usateerere shamwari napokuudza ndafunga vatoti mwanangu ndambotana nemudzimai uyu kuseni uyu mudzimai mwana wangu handika asi amunoherana tete kana hama handiti pangwacho isusu tokwanisa kubatsira isu handiti asi ndambotana naye asi kunoku tisitokuziva tisitagara munomu tikakudza history yevanhu hamuzokwanise chi. Saka vanhu ava vanokwanisa kuparadzira imba yako. Ndofunga amepi vakataradza kuti vakudzokedzana pfungwa dzavo. Amepi vakatanga kutakura zvinhu zvezvanga zvaenda nevanhu vese masaganga aenda kwasvika ndofunga kuma 8 ishuwa vakadzoka nawo 1 ese vachidzora zvanga vasingaite. Ndikati mukadzi wanganzwisisa nokuti zvasatambozviite izvo adzora ndikati zvandakufanira nditi panapa rege nditsvaire mumba umu nokuti manga mangosiwa muri scattered ine udhuru nemubhedha chete zvinhu zvaiswapo friend takushopuya. Saka vadzoka vadai ndikati ndichada kuti ndivatongese kuti zvadai kana kuti ndivati ukona zvaita zvakaipa dai ndege ndinguti zvangeti zvaita zvanaka saka nditori mutsvairo nditsvaire ndikatanga kutsvaira mumba umu chiitenge ndikumubatsira. Saka mudzimai wangu ndaimuziva ini kuti kana ane hasha chero atadzirwa achiratadza haadi kuti ndatadza ndandakumudza ndainyara ndinanda kunyarana zvokuti nana mbe wangu ese ndakatomboudza nyaya. Saka akayabva akandarimwe saga pandikutsvaira pai saka zvakandibata nokuti mari yakafa adzokerawo ndakabva ndangosiya mutsvaira apa ndabva ndaudza mudzukuru kuti aona zvaitika apa asi ndakada nditaura apa nditotanga futi hondo saka ndakunogara mumotokari lese zvikanzi musabatika ndikati alright ngeni kugarawo mandika kana wapedza apa ndichatanga kuti nditi ndandakamirira imimi kuti mupedze zvidingu chatakawanda. Amepi vakanodzoka zvokuti ndazizoti masaga angaenda kanga kuti zvaringa 7 ndakazoverenga turu ndaona amira mumba kuti anga zvinhu zvezvo zvatakura. Amepi vadzoka vakangodzoka futi vanochinja fisi
zvokuti vanenge vane mashoko mamwe vakapaka wese nekuti pavakapesera kuenda pacha vakanonoka kunodzoka zvoti pavakadzoka vakadzoka chifemuruka bosi vakabata maoko mapushi asi zvese vanga vadzora pamba andikati apa ini ndiri mumota ndikuzvona ndi pawindo apa nekuti ine handasiya kutsvaira apa ndagara mumota zvendangodza muzvikora kuti ndiri mumota mandika kana vachindibvunza ndiri mumota mandika asi asida kuti tautonge zvini asi ndabatika nezvakaita pavakanda izvi saka vadzoka vane hasha vakashatirwa vachitadza kutofema ndo pandakaramba ndiri moto ndikatiwo chingomira imomo re asi reyo maigura kuona aziva kuti kana vane hasha zvaiti kudya zvairo mugona kutadza kutodya saka mumba umu ndanga ndatenga zvinhu zvangu takuenda chiona nemudzimai kuti atatenga zvinhu mubauki panguva iyoyo chitikaona mari vanotenga katone raisi re chitotongotora mba ndimune raisi nemazai bika usatesera chabika handiti ita zviripo apo handiti mufana wangu inondoshanda naye ari tosapoti pamoto emvura eraisi ndakakaruka achindidedza achiti blazi ndava ndatombitonge ndaibinwa ndiri moto handiti asi ndakaona madedzera kuti pane zvikuiti ndava ndabuda mutanda ndamanya ndikasvika akatovabata makumboso ari pamubhedha vatora bhandi ravo rejaketi vaida kusungirira saka zvinhu izvi kanga siri kekutanga pakurama kwandaita naipesama zvokuti ndandazvera asi ndakatoti maybe usadaro zvimwe zvinhu chadai izvo zvaenda nepamwe ndomira sei maybe anga sikandidairi tikanaiguru musadaro ndo patakatora chibanga mutobox yachirama kati reo ntemdzo chinhu chikuchekesa notanga wakabata makumbo kudai so noti bhande rei ranga rasungwa kudai vacheka chitambo orati vanga varemberera iye ndobva akurumidza kuvabata kuti vanga vachiri kuzvisungirira wanga vachiri kuzvisungirira asi uyu akakasika kuzviona nekuti imba yatogara isuka dhoo racho iri ranga rakashama sterex zvomaiswa zvinhu zandika vanga sikaita zvokuti vanhu vasazvionezvo saka daiti arudhura tishe zvavagara vachingoita achingoita inini pachangu pandakazoona izvinhu izvi saka vadaro ndakati maybe usadaro pane zvauita zvimwe zvinhu ngati takanzelwa ndiudze pandatadza kana chikumbiriro ndikumbira noti inini sofaka wabvuka nezvinhu akati chipa ana achaidaira ndofunga ada kubuda ndipadhomu ndakabva ndanomira padhomu ndakabva ndataura kuri kuenda asi da kuti undudze chokwadi ndize noti ndatopirwa ndiri panapa noti izvi haisi nyore zvauri kuita izvi zvokuti ndakambokuudza kuti usatambe nezvinhu izvi ndo pakatanga kuti ufanira kutamba panjafa ndo pauchaona kuti uchazozvimirira here izvi ndikati patinenge wafanei nokuti sofa takanzerwa nevanavo handiti asi handichandatadza saka mukutaura taita airaise voice nzima yangu chitaura chidai vanhu vai vangati kanzela vangatori magedhi vachiri tota vasati vaina nzima dzavo vabva vadzoka kuti kwatanga noizi futi uku kuenda futi vakasvika ndofunga ndi ndakagara pamubhedha ndichiti neichii pidho ndarivhara ninginanga ndamutimira apa umbondibvunza maiguru zvaitika zvese pofamba kwataita umwe pafonerwa navo kasi pane zvakawanzika zvautadza kuita kundiudza nditi nokuti handichaziva kuti ndatadza chii ende ruregero kana ndine chandadza ndikanzisa ndokwanisa kukumbira ruregero but sofa ina handichaziva asi ndiudzi chokwadi nokuti sofa uno ndambobuda wakaita zvakadai pane zvinoitika zvakadai nokuti handizozoti chii ndogona kutadza kuzoona kuti ndingadai here kuna naye saka adaro mudzimai wangu uyu akati unotangira ipapo handidaira kudaro handi abviswa tambo yayo ini ndavhara apa ndakuti ngitoa counseling ipapo patonoka na gogo yayo vamboti kansela nokuti pasina maminitsi zvokuti pakazokanzi zvange tatabva kukanzelwa pakati kuchii futi nai maipi mushure mekunge achitondidhonza kudai so ninangu ari pakati musadaro maiguru zvokuti panapa ndakavhura apa chivanga ndinacho ndakatengwa nechitina changu chiri chemubhedha zvokuti achinzi usadaro maipi atora chitina ndakagara mubhedha kuvenanzi rambe magara muri papo zvinhu zvisina vaidaro handika rambe mugara please muri papo handika chingonyarara musamupinduri chitina chakakandwa chikanondurwa gumbo iri ndofunga chivanga chiri pana nhasi ende vanga uripo atikanzela vacho ndinoma nezvakaitika zvakadaro izvozvo ndivana zvadaro ndakabva ndaona handina umwe munhu wandinoonesa zvinhu izvi zvavanudza hamuna hama here mimi handika hamuna anatete ananani ndakuvaudza kuti watemwa nezvidhina ndochii chakazoitika yatemwa nezvidhina vanhu ava vanje vangabva kutikanzela vanga vashava kutonesikana pachavo kuti abva kukanzela handika kana sofa apa tikukuvhunza kuti chii vanetsekana after that ndobva zvaita sei vakadzoka bheki vadzoka bheki vavati kuchii chatanga futi ungataseta kugadzirisai kuneiziya bhebi
maybe chi inda kwatsana ngureni kuti pamabva apa ndasara vakatovhunisa zvinhu zvakanaka mumba muno ndikatotanga kutsvaira vatoka kuenda chisaga iyi ndikatombogumuka ndava ndadzokera mumoto zvinhu zvandakutana izvezvika zvinhu zvokuti maybe andakuvaratidza izvi asi ndozvaitika zvokuti mutsvaira wangu ndohwira apa zvikanzi maybe dzoreka pamwe pacho murume uyo anokuda wandatambokanzava zvese haana paatadza apa kasi mune dzimwe nyaya here private dzamunadzo mumashure nekuti isu tine patinogumirawo nokuti so patikubvunza ari ngopupa nehasha upuwa nehasha but hausi kutuudza chinhu futi asi pekutanga ngototipindura kusvika kuzobvuma kudzoka panapa zvokuti ndakutonetsekana kuti chii zvikanda kugwa regai tidai so maybe ande kumba kwangu for 25 ndikumbira ndimboenda namaybe kumba ndovana vamai vanovakabatsira ndaiti vanoita zvecounseling voenda navo ndidambotana pamwe pacho vanoda kuti pamwe tritega vakavatora maybe vari murodhi kuti vatodai maybe vakadzoka mumba vachingobuda dho ava vatomira kuti vafika mapusha vachitida kubereka mwana vakabva vanodzoka futi zvokuti tonga kudzokera inini vasvika vabva vandikakata tisheti zvokuti vakatobviswa maoko aya nevanhu vachifuti vavo kuti kutata kubuda apa chichimboitika vamwe vachiti azvizvega zvinhu zvirapezvo nekuti unobatsira munhu anokudza dzoka ngori apa tibasa rike manje sofata gadzanga tizai apa chii chaitika asi kupindura ndofunga zvadaro baba vangu amaipi vakangobuda mumba meme vabviswa pandiri vai vatakabuda vachimhanya mwana vamusiya vai pasi anova muchichashaya vabuda vachimhanya ndofunga mashopu edu atoshandisa kunonzi kusvido asi muri mueni momo vachibuda pasina distance yakakura pane vatoti munin'ina wangu anoti rei anova yanga aisa poto iyi imvura yaraisai akanzi namama yavo yatikanzira bamuningi budai mutero muchimhanya munhu anditi anogona kusikisa nemota kana kuti inoti achanzwisa zvekuti hazvina kumira mushe zvinhu zvirapezvo asi pamwe pacho taita vadiki asi vakutosara vachibvunza una tete chichi ava amhanyira amaiguru vake vakanodzoka nawo amepia pane nguva ikadiki vabuda nokuti ndo vakatanga kumhanya vavazotera vadzoka zvozobuda asina mapushika vakadzoka ndikati zvikanzi rei wabatira kupi zvikanzi ndavabatira vakusvika kumashopu asi anga wakamira nemukadzi wepanekisi vanova maisolo asi zvikanjenzoti maisolo vacho vanga wakamira nava ndiwa futi munhu wacho futika vavainesana nezuro manheru zvendikatisha kuti kwapapa vawira napapa nekuti nezuro vachipfuura vakati vapashoni mukadzi wenyu uyu chasitsana kure vaita zvakawanda chiti ndakaita zvakati kune shamwa dzaitaura zvakawanda vachindipisa ndika saka vanga vakamira vese sei nekuti nezuro vakati vadzoka manheru vakatotaura nevoisi pamusoro kuti zvokuti tinzwe zvakanzi alo vachitonga kutaura nemunhu wafamba sei zvikanzi ndanzidzoke kupolisi mangwana kusenseni ma7 kusenseni asi zvikanzi vakubatsirei sei asi vaitongoziva nemunhu wekutaura naye isu tiri kunzwa tiri motikari panze nokuti mota dzanadzo panze apa ini ndotozorara time tiri kuti kune mbavha saka ninangutiwa vanozosara kuzorara nekuvatanda dzakangwadidi saka vadzoka maipienda bamunina ndakanzwa smell ndinasikaziva smell yepiritsa ava mama vakati imi nasmell yemushonga hauna mushonga here maipi varamba kanyarara zvikanzi maipi tachikwadi ungaite sokuda sobatesa vana vakwa vadika zvimwe zvinhu kana pane kanonzi ukagumbuka kutotura uchibudisa mashoko ako zviri nani but chanda kubatsira ndechekuti unogona kufa ndiwe unofa kudai asi hona vana umwe dai wanga wanzwa tsitsi amaipi vakatanga kunzi taisi kuti haana pirizi nchiyandi saka akabva vatongabvunza bamuningi pamasangano wanga wasina changa vanacho here saka andazosangana wakamira nemukadzi uyu anova meso epanekisi asanga nikapepa kanga vanako keblack andise kangani zvikanza zvimwe tingaita zvese zvika chakutodiwa pana tingatsanangura asi uyu anomaswa kuchipatara anoita unhu wapiritsa saka mama vakatanga kuti shama vashama nokuti taitokomunikira zvakanaka
zvekuti ini pachangu shuwa ndaiti havana kumwa piritsi ava ende zvishuwa ndine doubt nekuti angasike kutanga kutenga piritsi iro remakonzo ndokutoti pane patikambonogadziswa kwana tezvara wangu akarikatobuda piritsi so akanzi rimwe piritsi rako izvizvi uri munokagara warama ana kurimwa saka mukuramisa magara ateta anganika zvokuti maramira ndiri mumagara angateta mudzimai wangu nezvokuti nehama dzangu inini vanga vakamuvenga asi kumenga kwakavaita pachokwadi ndichida kumupupurira pachangu inini andikunyeperai ndindagasana naye zvokuti handingati ndingazvifadze uku kwedu ndokuipisa sterei asi chokwadi chinofanira kuda imbose zvazviri mukugara kwandaita nemudzimai wangu uyu baba wangu chokwadi kuti zvinotondinetsa pakuti mhepo dzakazopinda apa mudzimai wangu akasikadai ndichetainetsana asi patikaenda kumhepo dzakasumuka apa handisi kusvika pane zvinozvo handikunyeperai munhu pastage yandaimutora ndini munhu wekuti ndine nguva yandakararama naye akaomarara naye zvokuti handikunyepera kuna munhu angokwanisa kuafuta zvakadaro zvokuti inini ndandisikashande ndatora naye tikatanga kutambudzika tikatonogara kupedhi kubva kwafield ndakushaya kubhadhara rent sezvo handamona ndaichemera kuti baba wangu inini chacho hatinyasotonzwanani asi ndaitomboedza kuti vanditanongokuti chii asi chokwadi chiripo chizeni chekuti ndotobatsirwa nemi nehama dzavanditeerera kuti vandibatsire kuti ndichivazivisa chokwadi chiripo kana vada kuzonzwikisa pakati pangu ina baba wangu asi chanida kuti atingananga nezvemuroora uyu pachokwadi nezvokuti papiritsi apa vakamunhuidza mukana mushamise mukana munzwi vanhu vese vati mukana asuno aunwa maoko asi angasina pepa rere zvikanzi pepa raona naro wapedza kuona naro zvikanzi ndaona angobata pepa riri mumaoko uku asi patadzoka titese tipanapa ini ini vandisa pamberi vaitondudza kuti enonondoro maoni namatipa vanhu vangu vasikana pane washeka noyo handiti vanhu vangu ndofanira kuti inini ndife nawo ndo mashoko aitaura mukomana achiudza bamuna kanzi amusadaro hanzi nauya achitaura hanzi aindataura amusadaro megura handidzokere kumba tinotaura ende wakadzoka wakatedzana reya pamberi repeya mashure saka adaro pamariya yataiunganidza yanga wakabata vanobva tanga kuti tsvagai mota dzisapa dzisadzifambere nokuti ndogadzira pamba ndikati pamuradzira apa pane iri apa ichiche handinoona kana bhatiri ndo client yandanopirwa mari yebhatiri chaji handatozoendesa bhatiri kuchaji paitika zvesezvo kusvika masikata naye ndotodasi handinairi apa saka ndapererwa ndiri panapa zvokuti vanhu vakanzwira tsitsi panguva vakanditi chimbogarei navo ava andi nokuti ndainetsekana pachangu chii chanyatsoitika chikuitika chezvo nokuti ndisuzvitambirana nhasi pane zvinhu zviri papa zvanodaro zvikanzi hamuna mari yamunayo here nokuti zvinhu izvi hatisi kuti titamwa daiso asi pindi tiri kunhuwei andika ngati manyini munhu chipatara ndo anotiudza kuti hana mwakanazva daiso timubatsirike nokuti zvinhu zvirapa zvika chipatara ndo chindiudza ndikati anga kunze kungonzwa kunhuwa anga akuita sei manje hapana taito kucommunicata pandikatanga kutaura nenyaya mari ndiane mari yaanayo yangatiunganidza yangati toda kutsvaga imba vaitochinja nemashoko ndokona kupa mari yako ndimaipi mudzimai yangu ndikati aiwa zvikanzi aiwa asitaura mari akuti pavo haiwe mota kuti mwanisa kuchipatara zvakanzi kumba kwedu mari iriko tokonodzora mari yani yako mina ndifonere mama wangu izvezvi andika usafunga ndotorama nemari yako ndofunga akafa akumbira foni kuna amai panext apo pani vaitibatsira vacho vanga tikanzeni andika zvikanzi mune airtime ndikwanisa ndifonere amai vangu zvikanzi unongogona namba dzamumako dzakadhailwa ndofunga mama wakadaira foni adaira foni ndofunga vaitaura vari kugedhuku inini ndandangobatwa ndiri kumotikari ukwekweyo padhuze pamba amaipiwo vane vanhu vakasara kugedhuku andika vachiudzwa kunzi but zvauri kuita izvi una vana zvikanzi havane basa rei vanongofawo semafera neendaita zvikanzi but zvauri kutaura izvi ukuona zvine musoro here vane zvakutaura isiti vanhu vakuru pati panapa hatisi kuti ava vatadza asi panyaya tataraira apa handisi kuona kutadza kwavo ini hamino kana uchiona kutadza kwaita asi kana pane zvakavanzika ndosana ndambokuti ngatiende kumba kumbotudza pamwe zvinoda titega pasina murume wako kana chikadzi saka tazoshandiswa kuzvauri kuita izvi chii chiri kuitika saka
tikupfuurira mberi nekutaura makazoziva sei kuti munhu pane zvinenge zvaitika kwaari anenge anwa poison? Panguva iyoyo handina chandakati ndingataura chiti chatakaona, asi ndaingoteera kune vanhu vandibatsira kuti akunwa piritsi handika chokwadi chinobuda kuchipatara nekuti satizivi mukati kana kuti chipatara ndovanotudza chakati, saka tsvagai mota munhu amhanyiswa emergency. Asi taitozvoti pasingatoratidze kuti pane kana chaita vaitoti handakumbomwa chinhu zvanzi kutaura kumwe sikachikunhwa chiimoko. So ndo pandakati ane mari anayo, munokwanisa kushandisa mari yangaida kutsvaga imba anayo. Ndofunga mari iyo yanga iri 110 yanga ndapavaibatwa dai. Saka nemashamwari manguva iyoyo mari yakazobuda pa yakabuda $65 yatoseparate yachinjwa zvoti yakabuda pai pandai vati vane mari yavanayo zvikanzi kubudisa kamari yavanayo munhu ukuona zvautaura murimoko ada kuti zvinhu zviite zvokuti ukuona zvisaisa zvinhu zvekutamba nazvo unotariswa. isusu tiri pana kungana mate zvekunge tine zvekunge tichiita asi toda kubatsirana. Pakawanda ndofunga papazano vaibatsira sezvoendaira mune mudzimai wangu ndendeka. Saka pakapanzi pane nhamba dzandinadzo, pane mari here, ndikati iripo. Saka payakabuda iri 60 something chiti ko imwe iripi, zvikanzi kana uda imwe ndogona kufuna hama dzangu anokupa mari yako ende zvagara ndo maagreements atanzwa ngasi tatanga kuti kujairana. Saka zvakanzi mari yebva yaverengwa nemunhu aitambidzwa mukadzi wepanex ano akaitawo ndibatsira process inotoka kushekera kuno. Mota yainotora nguva yakabva yasvika mota handauziva kuti akati mari ndikatozozvinzwa kuti ndaida ngoti zvikasike zviita. Zvakanzi baba vanga vachisara murume nezvaari sofa zvandika atombowana munhu anosara naye ende vana ndina ndakandasara navo futi vasikana vada. Vakamhanywa, ndofunga vakamhanya nemunin'ina wangu nemurume panex pedu anotikanzira futi pane paitika zvinhu zvanga zviripo, poti mukadzi wepanex futi ende vandibatsira vanhu vane nhamba ndofunga kuise process isei. Ndasara kudaro ndaifunda nawo makozi zvamira sei. Saka vakasvika kuno muchiti masvika zvinzi tasvika vakatorwa ndandisipo panguva iyi vakatorwa nadr vatanga kumbokanzelwa pasaiti kuti chichaitika chichisemodzera ndaitwa anzi vakati inini handina kumwa piritsi saka chichaitika ndoti kunwa piritsi sekutara kwaita ana ndo pakanzi imimi ende munotenga mvura kune mumwe munin'ina wangu mune mari yotenga mvura here. So mari yange yangandape handika yabudai ndo vanzi pakanotsvaga mvura kuno hanzi pekutanga kaine 2 liters zvanzi mvura yatonayo shoma pada mvura yakawanda ando pandakadzoka ndikatenga mama 5 liters 2. Saka vabvunza vaingoti handina chichi kumwe chii hanzi saka vakapiwa vakadhoswa keunzi kekutanga nemvura zvekutosvika pakuti vanga vakurwadziwa nemvura ndo vakati handina kumwa asi piritsi ndatenga zvishu asi ndangorifunyira mumaoko avo asi ndangonhuhwidza cheti handakumwa ndochokwadi hanzi varwadzwa nechimvura. Zvadaro vadzimai vangu vatonishandisa vakatobva vatofona nenhamba dzavo notifona inge ine mukadzi uyu akaindibatsirwa. Ndoona mukadzi wangu ndiye atorera foni anondipa pashoni here ndikati ndini nandi zvikanzi vana masara zvakanaka ndati ndiri nani asi zvakamira sei takutonzwanana zvotaiti kuti chii zvikanzi soiri zvoitika ndati asi wakunzwa sei zvikanzi zvanani asi ndikuda hembe dzekuchinja. Saka pane vakomana vakadhoswa pa vakomana ava vanga vatori murodhi kuti vanzi nemutora hembe dzekuchinja nokuti vanga vakuzviitira zvimesera. Vakomana vakanonoka kunosvika ameti vanga kudhakwa here vakomana nokuti vanga kutodoro apa mari futi itoda kundibatsira nokuti pane kuzokuwana neuyu asara mukadzi uyu ega mota atakuya aya kuti nguva yachita apa yakatotibatsira kusvika process iperi zvokuti ndakatongoti ndobhadhara rangu zvese ndikati manga kuti mari zvanzi tendura zokuya ndikati saka utoma tiri pangani zvakanzi taita tiri pekuya nekuestora hembe ya20 ndikati tora ipapo chandaida nekuti ndibatsirike ndinasina pekutangira. Saka vakomana vanotora nguva vobva vasvika nomota ndikati ko amai pia vabva kutofona kuti vakomana vasati vasvika here nokwadza vafona kuma muripi chiona atone mari ndikati ko mari vavanapi kune mumwe munin'ina wangu zvozvo mari ndasina kumutamidza muoko inini mari yange nemudzimai upi unhu anga asarawo kubata mina hanzi akamubatisawo mushure munge vachipinda naye meso manzi zvikanzi ndeimwe yacho mari
yasara pane zvokuitwa uku kuva mari wazoibata sei ndakadamboitora ndikaona ndikaitora futi ndika azvibatsire asi rege ndifone uku nditi ko uyu mari anayo ngumusiira nemari ende vanhu vakadhakwa vari panapa ndopakatonga tondudza ndanetsikana kuno vatodzingwa kubuda kubva kuti tanoisa nditi rodzita kuti zvokudhakwa ende mvura pata vanhu vamwe mvura atodzoka chitooneka kupi kidrink kaudza kuti avana zvatoita sezvokutava nazvo zvandika one tii zvipere chimomire zvinhu zvamuri kuita zvirapa mukadzi yaidudza yanga indibatsira ati aiwa varamba makashinga chiitete so saka zvadaro akati asizanzi zvamira sei uku zvikanzi vada kusvika mwedhosi yechipiri asi vataura kuti handakumwa asi chi ndafembedza saka vanzi vapinde futi mwedhozi yechi2 ndechikudzai ndechikufona nemuchifono ndikati no it's okay vadaro ndakamira makozi sezvo ndani nemwana ndu uku ndakaona patura futi nguva yakati rebei nemafoni angu imbita arige ndimbofona futi ndafona foni haiswita se ichadairwa ndafona mukadzi haichaita futi ichadairwa kuita sei vakomana havana fona ndava ndazobva kuzondibhipa mukadzi zvikanzi sorry pashoni inyaya kuti zvinhu zvandaita 1 vakomana nhasi vasatoita se vasvika ndikati vatotora hembe kare vatodzoka vasati vasvika futi zvikanzi vasati vasvika asi chiripo pamwe pacho hamukwanisi kuno mundibatsiro ndakati ndakushaya ndoita sevana ndovasiyirani ndasara nevana ndi 1 zvikanzi alright ndikati please ndikaona ndosiyira ndomhanya ikoko saka zvamira sei zvikanzi izvo sofa vaiswa muemergency handiti vachinzi vachanyasoita vari kuti kufema ndakurwadziwa ndati haisi nyaya yekuti yangu asina chaangambodya here nemvura isusu zvanditi ndofunga asi tichinzwa zvari asi zvatonzi kusatodya kavatoitawo kwakatonaka nekuti kana paita seizvi zvinokasika kuita sika nepoisi inobuda ndikati pakanaka saka nenchikufonera chikanzoraiti hapana kupedza nguva notanga nzoenda muemergency pafonwa patofona ndatotarana namepashoni wai futi ndati alumaipisonzi esipapashoni ndikati asi zvasezvanzi zviri nani handiti ndikati asi please usafungisa zvakawanda ndika ndangoti zviite zvikanzi mone hasi uchema ndati kuchema notaiti uchema nguva iyo zvikanzi alright izvezvi ndiri kubatsirwa asi ndiri kurwadziwa saka pane vatoti sekuru vanombotibatsira kumusha vanonzi vanoita zvichitso ndovatombotifonere sekuru vafonere vaudzoti vandinamatira ndomarodza nditi zvinomira musha iyo ukanoti zvinenge zviri nani but sofa chii chinyasoitika ndopa foni ndakatozipinza kutaura nemukadzi uyo atorwa foni sonzi foni kwakawanda ndatonzi nini foni chimboendesa iwo nokuti izvozvo mamira zvaita ndingeperera pachona ndakushukudza ichiwati izvo zvanomira musha marwadzero vari kuita vakutozviitira acha tosanga ndati vatore imba vakomana asasatira nembe asi hazvinomira mushe panguva ino inamatai ndiyaindudza mukadzi ndikati ndakatanga kutoneseka nepapo pasina hatinopedzana 2 minutes 3 minutes kuevha inopinda but kuo nchidaira kuo ndakatanga kunzwa mumiri ndakavhunduka zvokuti kumba kwatezvara vangu ndina chandakabvisa zvinova zvokuti ndikashaya ndochitangira papi ndoudza ndichiti chii ende nenyaya yetika ndoitanga nchiti ndoudza vachinzisa sechii zvikandinetsa chandakwanisa kuita nje ndakangotora mwana handine confusion mandiri ndabva ndaudza mama umwe panekusava kuti vachitonzwa nchichiyemo zvanzi chii nai ati handikwanisa kunzwisa ndizveki munzwa hanzi maipi vashaika zvanzi iwe kundudzei zvo zvakavhundutsa vanhu nekuti amai pashona ava vanga vasingavani zvakwangu ndabva ndaenda kune shamwari dzedziya dzakaya pagedhi dzichiti imba yatopararai vanova shamwari dzedziya ndabva ndasvika ndati gogo nanda ndikuzivisei kuti kuna nana tete ava vaya pagedhi panguva yaiva muchigeza vana venyama zvavanga vachida kuti zvitike zvaitika mudzimai wangu aita sei ashaika handizive kuti mandomesera zvikanzi zvakaoma vatingatongorukhanzela chi vanhu kuti ani mazvona zvinomuita zvimwe zvinhu namotaura kuti vachitange vari kuva pamhosva yekuti zvimwe zvinhu unai unomira muchitichiya panyaya ndakabva ndadzokera pamba ndabva ndafanirwa futi nemukadzi wanga ari uno kuya zvikanzi sofa izvi handinonyeperei papashona panguva ine nanchikumbirisa kuti inini ndambotrayawo asi pamwe pacho
akwanisa kupa miro pamwe pakudai mimi vashekawa hamukwanisa kumhanya kunokwere sezvoinini pana sina kana even a cent vanendabatisa yana nepondo yebhatisha je nandasa nedola ndatengera mwana wemaiyo tomasechetoti nditomumwisa nokuti aiyamwa saka ndaitoti anyarare nokuti mwana yanga asikabvume nebva mama yake zvokuti pakatombotora nguva vakatobva mai vachimaswa nemuti kuti anyarare saka ndabva ndoteseni nyaya vana ndabva ndakumbira mama zvanzatosa nevana manyai toka ndakafona imwe client yandoitira motikari yavati andozviitika kuchina iyoyi ndikadondavandaudzisvika handakana sendi asi ndikunzi ndidiwe kuchipatara kuti bhodhi ikwanise kuti ichengetwe muchai saka ndiri kudiwa ava vaita vatorwawo ndibatsira asi handakana sendi dotofamba netsoka zvanzi apakaipa uri kupi nandiri pamba asi nanda kutobuda gate ndatopfeka juzi handakana sendi zvikanzi kuti geti mhanyishi ikoko vanogara kuseni meriso zveshuva vakamhanya vamhanya ndobva nditakura vayaneni svika pachipatara ndazvatonzi dokta ava ndo murume wacho anga takamirira vabvanzi apinde munopinda funga vakandikanzela vachinditi zvichingise chii zvati kuzvitambira zvaitondinetsa pachangana nhasi nokuti handisandambozviona saka zvadaro ndakabuda ndichema zvokuti zvakanzi yomeso waona ndikati zvokuti handa kutoona fesi yao chichekudeso ndangoona ndiwe maybe through handika asi zvinhu zvokuti kana kuvatesa zvokuti nanhasi saka ndabuda mukorido mene ndakutonyaradzwa nemukomana wangana namepipa chimbai mukoma wangu chichichichi zvatoitika kudai handini apana ndiri 1 kudaro ndikatanga kufunga kuti saka ndochiudza ani mama wacho ndovatanga ndichiti chii wondepa zvinhu zvaitika izvikezvo kuti vazvitambire vanga vasipo asi pafonerwa mama nevanhu vepanext apa pavapiwa nhamba dzamama vanga vachitopopotawo kutoti nyaya hanzida kudzinza nyaya dzevanhava zvoti ndakatofona after vafona ida kuti ndivatsanangurisa kuti ndivanondinzwisisa asi mama vanokwanisangana kutaura neni mashoko angu ane hasha zvasingatambirike zvokuti zvakandinetsa asi kuti ndirambe ndichivatongesa ndamai zvinhu zvakatondishoka kuti mama asi ndo vanondiudza havandivanziri asi maramira ndi zvinhu zvokuti pachoka ndinoti ndiri 1 pazvinhu zvandinoita saka ndabva ndanzisaina isosososo pandaudzwa procedure yaunzi endei police post munoripota modzoka panapa then tobatsirana ndaenda ndabvisa ripoti saka statement yakataurwa navanga vapesa apa ndabva ndatotaura zvaitikawo zvinova zvangavataurawo izvo zvaitika mudzaiti kansela so zvanzi orit munoenda kupolisi rudhuze kwenyu unobvisa futi ripoti mapurisa yachazouya kunhorwa nditi vachakuudzai procedure muchaita mutedza izvozvo isusu tine connection chekuenderana nemashandiro atoita asi nochidzidzisa zvamira sei namba dzefoni ndedzivita vatavasira vanga vachimira savitness ava ofa wanzisiya ita vataseya zvikanzi tosangana mangwana kuseni alright rufu rwatanga patone funeral makazoita sei panyaya yefuneral maichemera muri kupi ndichibva kunoku adzimai angu ashaya patapedza procedure yese ndo pandakasvika pakutishingiswa nonzi fona kuna nambo yako ndativaudza ndifutani chichi ndikashinza zviwa ndakatanga kufonera nanambuya anambuya ati saka zvakamira sei ndakati ndataura narendodho wangu pafoni kwazisa kumusenda meseji amaipi washaika asi zvandinetsa nekuti tagara tasinganzwanana apa nekuti kugara kwangada kuita pano ndoti ata kuti tikudhonzerana ndakamuti nini makuda kundibhadharisa imba nekuti ini ndaregedza kushiya kubasa saka mari yandaishanda yayo ndoitengere pa makaregedzera kuti makadzingwa handina kudzingwa makangorekera kuenda kubasa ndakatonzitora motikari ndaitopa mutengo kuti woenda nayo nichideso nchimukira saka uyu ainditora kuseni asati atombogeza ondisiya kubasa wodzoka saka muso wacho ndaida kutomboti nditaure naye munhu handika asi nemarame ndikati ndikasike kuti anogona kugumbuka sofa izvezvi manje ndanga ndati ndaapari free zvenandita ndichabhadhara handiti saka ndaitaisira kuti nini seagreement yatakapanana kuti pera mwedzi ndichiwana mari pamwe ndichaita seizvozvo sezvo mwedzi yange yapere sei nandambopa zvichemo handiti azvazvanzi ipapo akaramba kuti amukwanisa kuchemera mudzimai wako pamba kuzvinzwa saka munhu wakatanga kufunga futi ipapo kuti tingaitira funeral ndiani kunze kwepamaigara pana landlord ndakafonera hama dzangu ndafonera hama dzangu dzakanditi wafonera baba wako ere ndikati baba handisati ndaita kusenda meseji
asi ndabva ndavaudza kuti onai ndibatsire muchitaura nawo muchidza kutaura nawo nekuti last time pakashaya junior takamuchemera kwanatezvarawo zvokuti zvinhu zvokana nhasika zvino zvinhu zvekuti hazvina kumira zvakanaka zvakadadza paipai baba vakakutaura kuti hanzi kune chikwereti kulocal board saka zviite kuti vabvume kuti tichemere uku asi zvinhu izvi hasana mbozviona saka zvosvika pakutochemera ende baba vangu inini havana kana sendi rakabvisa ende baba vangu ndanovazivisa kuti mwana ashayika uyu vakasvika ikoko ndakachema kusvika vazobvuma kuti tikutera ikoko asi vakatanga kutoti kutaura zvakawanda zvomushure akanditadza zvakadai so akazotadza zvakadai mukadzi uyu akazondita zvakadai akandisungisa namai vake zvinhu zvakawanda but inini ndandaudzwa nevangu kwanga ndabva kuti chero vakataura zvipi iyo nyarara ndakatedza sekudaro kusvika zvakatondinetsa zvokuti inini mumba medu ndiri 1 mama vangu vosiyana baba wangu mama vangu vozorwa nemwe murume anova baba vamuning'ina wangu andinayo amai vamwe chete zvinhu zvavo zvokuti ndakanetsikana kuti saka ndichitoudza kuna hama dzangu dzanatete ndichivaedza kuopawo pfungwa andimudika mhino zvavamirose apa nekuti honetese unoti takabatsirwa pa pamuchari handiti pana nhambo vachindibasa mari asi pamwe pacho zvimwe zvacho chivanza ndatina handiti but zvimwe zvinhu onayo kuti kana pane kutadzika ngativandudzei kuti kana pane kuipisaka handika tisazviradze pane vanhu ndakutange ndisina hama zvokuti zvakanaka here zvakaitika patakachemera mwana uyu zvokusvika pakuti pamutoro wese vakabata mutoro wakaoma wangori wedu asi baba vangu inini vaitobva kubasa vachisvika vachiti masvikira sei handisi kunyanyogara panapa nokuti ndasiya ndiri basa rakawanda sereku saka ndakasvika ndinorara ndikwanisa kumukira ndinомukira futi kubasa zvokuti zvakandishamisa kuti baba vangu kana nhamo dzese dzinoitika idzi ndedzekuti wakakumbira kubasa chero basa ripi kuti ndashayikirwa ndakaona kusakosha kwangu ipapo nanhasi ndosaka ndiri kutaura pamberi pavanhu kuti vandibatsire zvokuti zvinhu zvaitonyadzisa panguva iyoyo asi ndakaramba ndakangorembera kuna nambe vangu zvokuti pakabada mashoko ekunzi one zvaari kuita akutange ndo hama dzake idzi asi ndakatoona kuti ndakasatodaroka ndo ari kundibatsira ndakaramba ndakadai zvokuti wandakabatsirika ndabatsirika kudaro wega mwari kudaro saka sofa apa pakasheka mwana mukadzi uyu apa panditi ndazozivisa ana namama isa vakandisaka uri kufungei pavanditi wazisa ana baba ere ndavazisa asi mama sori ida kuti munditeeresewo nekuti background yangu munezi anchita rambo yavangu yekuti maramiro atoita nzima yangu imimi ndimi amai ndimi baba vangu zvokuti ndimi mateti kana takanisa nzima yangu ndimi pandaisvika ende makanditi inini ndionesa amai aso ndionesa tete saka makandirukira zvokuti makanditi no uiva free zvokuti ini shoko ndizokuzivisa kudai zvokuti asheke ndatongodai asi zvikutonesa nditenge kuudzai zvokuti hazvingave free zvinhu zvakaita zvakadaro izvizvi asi ndikutochemawo kuti saka urongo wakamira sei ndikati hapana pane urongo hwatova uripo nditongori 1 pamba asi ndavazisa asi havana reply vari kuita sei vari kupa toda kuti tisatore nguva yakareba kuti munogadzirisa mapepa ari fanira kunge achigadziriswa muchipatara then chii muchidimbu chakaitadzisa kuti uende kunoona paivigwa mukadzi wako sei vanhu vakati kuti iwo usauye sekunge ndiwakanga wamuuraya kana kuti wamupa poison zvotenda ende mandisunungirwa kuti ndida kuti vanhu vari kundinzwa vandibatsirewo ende ndida kutobatsirwa ndinyaya iyi nanhasi rundishungurudza nokuti ndikumbotsvaga kune vamwe vazhinji ndikumboedza kufamba ndichivaudzawo nhau yangu iyo kubva kune vandoita mabasa vamwe vakutoshamisika nazvo asi chakanoitika ndechekuti zvakandishamisa inini pakuti mufamiri medu ini ndakazozviona kuti pane zvikuitika apa mumba kwedu zvokuti ndakazoona ndakakanyirwa nehama dzangu futi idzidzi ndanatezvarangu vakandudza nezuro pandikanovaudza ndo pandazoza chokwadi vakaburitsa kuti chii vakanditi inini handiti pakaedwa ko vanhu 5 ndatenda kwanatezvara zvokuti mama itonditi ponderwa uri papo ikoko handika ende ndairamba chido chengetedza ukama zvoti ndakati ndoda kushanduta chokwadi chiri pandiri pandisununguro nekuti maitira nemazivo nemwoyo wavo nembatsandita pane zvakaitika chete apa nekuti ndasa nditoindibatsira zvokutoti vaindibata semwana wavo ikoko kutokunda zvoindodzadzira madzangu saka zvaitondinetsa kuti saka
pandikazisa ndakaenda nemaremhere vakaitambira zvakanaka ende vakandigamuchira ndaiwadzana nawo vakabvuma vakati tobata tese basa iri asi atiende kumberi kwenu kwako mukwasha tichatera mashure mako handiti tatera mashure mako iwewo ndio uchatudza gwari kufamba nano kuti zvakabuda mumusangano uyo wakawazoenda izvi waenda kunoudza nezverufu rwemwana ndezvekuti chii maererano nemukusaenda kunoona pari kuvigwa mukadzi wako ndopa wanga wava zvakaitika nezuro ndakasvika nekutanga pakapedza kuedwa ko vanhu vakatanga kupota nababa vanatezvara nanatete vaedwa apa vatezvara vangu zvakanzi iwe uri wega zvandikori kudai nemwana uyu wangu andisana naye musikana ndenguve naenda dai zvoti ndatomukumbira musikana nekuti ndingofamba naye ndakadai zvokuti ndotondinetsawo kutoti vakati chii ipapo vakati ari kudei ipapo handakaramba here kuti angasiri nemwana wedu ende hembe dzake dziri kumaraini handi ndiye yakadaro here ari papo ini ndakataka kutopinda kwete handizviziveni zvakanzi ari kuzviramba ndibate zvara vangu mukoma wababa mukadzi wangu vangu ari papapo vaedha kwa vanza kuzviramba zvakanzi kuzviramba nazozviramba vanhu vakauya kuno kwati vazive asi vakauya vachimira behalf tichara ndio hama dzake saka vana vanoita zvekupengerana ndandikumbire mundiregero kana zvikwanisika ndizive nekuti ndikutonesekana nhasi chii chakaitika nekuti pandakanzi ndoenda 5 kuti tizosangana natezvara kuhospital chizotora bhodhi nemudzimai wangu muchiteero vaitera mashure ndifungana nekuti mutege futi ndakadaro tasvika kuhospital ukati futi chi rega ndine shoko ko yandakareceiva kubva kuna baba wakandibereka manhero acho tichiti mangwanani 24 ndodeta tapuwa postmortem zvokuti vakataura kuti shoko iri hatida kutenderera shoko iri avakataura iri zvoti ndakazoziva chimwe chokwadi ichi nekuti gurupu ranga ndisirere pandakaedwa apa zvaitonetsa nekuti handiti pakanzi pane munhu ari kuenda semunyaya anisowo pagurupu tibatsana dai asi painge pane makozi aitoitwa ndi akazobuda maaudio saka ndakatozoti inini ndakuziva chokwadi chikuti pane vakaenda ava handizivi zvakafamba sei nekuti ini pandakaenda ndakatambirwa zvakanaka kuna natezvana anatete ona panondipupurira asi ndakanzi uyu anonyepawo samutedzeri uyu ari apo handika ngaasari panapa imimi amudyiwa vanonzi amudyiwa tokoti shamwari yabongo asi vanoita mukomangoma sovenozvi asi aingiri client itegezera mutezi ndio akaitwa savira zvanzi pamukoma nditakutokuteisa vire izvezvi ende maviri ataita apa ndivomumuonesa zviri ende uyu mwana wenyu pandiri panapa tichigumbu chakanyanya ndikambokudza ende zvaanoda ndifunga titawo mwana udairwa zvenyanya izvi mwana mukumuremedza zvinyaya izvi madimbo zvimire zvakanzi ini ndofanira kutozvitaura nekuti vakatanga kupopota ndari ndakaramba ndakanyarara nekuti vanzi zvinimbisa chero vaita sei saka pangu pacho ndakatomboda kudayira kuna bongwa handika nekuti pane pamwe pokuti mashoko ausingaziye ari kunenerwa mudzimai wangu handingati hanzi nekuti baba vari kutaura asi vachitaura zvisiri izvo handika asi zviri izvo izvi zvichizoomera inini futi mangwana saizvozvi hembe dzemudzimai dziri hembe dzemudzimai idzi ndinadzo kumba uri kwanadzo kumba zviri kukuremera zvakadini mutoro wandinawo ndikunyepera hama dzangu chikwadi chandikuda kuti andiri panapa rege ndibva nditaide somamira zvakaita naadzimai wangu ndobva zvashaya chikwadi vanotouya kuvhisita ndikati kutouya kwete zvokuti handikui ndarota vachindiudza kuti chengeta vana ava nekuti nhamo pairambonzi panzi apa suchemura panapa hama dzangu dzakabva dzaparara ndikasara ndirwa nevana futi panakatakura vana ava zvokuti zvandinetsa kuti uyu mucheche uyu vadii vamutakurawo mucheche uyu ungandine hanzvadzi nanatete saka kana kunzi baba vane zvavataura handika asi havasi kurwadzawo kana kuti vati izvi zviri apapo pangu vatenge kutaura navo kana vari vanhu musva ndakatoona kuti inini ndakatoipa kune vanhu vese pachangu ndaangozviti nini maramba ranganchingoita denda ramachingorama ndakadai so ndakatanga kutodemba kuti chandavazivisira asi ndakangotenga ndichingoudzwa nevamwe vanga vari padhuze nemaniso vachinditi kana shinga handiti nekuti zvaitika zvisi zvaitobatikana nazvo ndakasara nevana asi ndasara nevana chakanetsa nechekuti
ndaifunga kuti zvozvo zvauya kuti bata tese zvinhu izvi pamwe vachandito sara usagirwa mayo kune vana kunezvi saka kune mudzimai wangu achipasa tashaya mamune raisi zvanga zvimboki zvemumba nemapotezi vana achiendesa kuhama dzangu idzi dzakatobika raisi mapotezi vana ndo vaitosanganisa neraisi iri vachidya zuva iroro vakaswera asi vadaro sauti akatopera panguva iyoyo asi hapana akaita sei akambosiyiwa kana sauti zvakandinetsa kuti saka batana kwanga taita tesapa ungiri papi saka pane mari dzenzi tibatanidzi unza une mari pachako vanditi tibatanidzi ndandaedwa mugurupu ndakumbira vanditi saka ndikanetsekana kuti pafamilies takawanda zvisingaiti ende pane zvese zvinomboitika pese pakubatsana kwesoko ndine hama dzine mariwo vanditi asi maramiro anga ndichingoita nemudzimai uno akashayiwa ndiye anga ari hama yangu zvekuti handikunyepera hama dzangu ndanga ndakusafona uku nekuti ndakatoona kuti ndambotraya tiri nchaudza kuti nzvamina mudai asi ndakatozoona pangu pacho ndinge totonetsa nekuti pangu pandaitaura zvaitozowesena makozi ndakutozodzanza akadai Alright, aiwa tatora nguva yakareba tatida kungonzwawo background nekuti pane zvimwe zvanga tida kungonzwisisikawo kuti sei tazosvika patiri naso uno mwana yezvinezvi ndobva ashaya tiri kunzwa kuti akawira mubhaketi ranga rine mvura anzi maone handiti zvakaitika sei asi anga asara ega kuti azosvika pakuwira mubhaketi zvinoitika baba vangu nanhazvo kutondinetsa nekuti handina mwedzi adzimai vangu ashaya ndizvozvo vashaya adzimai vangu vasati vashaya vakataura kuti vana vangu ava kana handidi kuti uzoti kana ndizonzi pane zvazoitika andika vana vangu usavape hama dzako wakapa hama dzako ndichavatora ndega ndikati apa kukurevera usashure vana totaura kuti patembotinetsanei apa pese apa zvikanzi amai vangu ndiwo unopa vana ndikati ishokwadi chaita sikudaro saka pavakashaya apa ine shuwa mama mbeyangu ndakatanga ndasisa shoko kuna amai vakandibereka vanogara kumusha vanotorwarawo makumbo nechi ndikati vanofonera vakati ndikazotaura vasukuru zvekuti vakatononoka kunouya pakaita 2 weeks asati vaita vavigwa mama vakatoita 1 week something zvokuti munhu aitondibatsira ndiwo manext door ndifunga ndo vakatanga kundibatsira vauya neshuga ine sauti kusvika nhamo iyoyo tichimira mazuva aya saka mama vauya ndakavabva ndavaonesa kuti mama ndaita mudiki asi muroora wenyu akasiya shoko rekuti hasi kurambidzai kutora ndobva ndaita kunge maybe ndakuenda pamberi asi ndingotaurawo zvandakanzwa ndimungatondibatsirawo mama panguva chendaita mudiki akati kana ndikashaya vana vangu ava unopana amai vangu kana mbuya vangu kune vamwe vana vanoti vana ava ndinofoa ambuya vangu ndofunga ndivakundibatsira pane umwe vari kuchioro musha zvakanzi asi zveshuwa wagona apa nekuti zvinhu zvakaita seizvi pane zvakaitika kumusha uku kune vananzi vana kuti tonga kutondiudzawo kaisitika itawo kana dai mufi handikunyepere ndakataura nashisha vanoti shisha amukurunga ichi tatawirirana kuti isusu tinge tichibatsirana vandakambovatora imbodai so tichibatsirana ndikati apa kanaka zvikanzi vatondisimbisa kuti asini kutsvagwa mari saka pandakaudza shoko iroro rekuti vanga vataura kuti vana vaendewo mama ndakabva ndavafonera mbuya yangu ndikati asi mama sorry amaipi asati vashaya vakanditi vana vachengete imimi saka vachitoti ndione vana saka kuti vanhu vese vaparara papana atorowo kana ini kana mucheche kati zvandingori izvozvozvo ndozvazviri ende magara muzaudi background pane asara ungade here kuti anogara nambuya vako tinotenda handina chitedzo nawo ndo zvandiri kutochemera nokuti da kutaura muri Zimbabwe chinzwa panapa ndiri mudiki asi ndoda kuti pane zvandinoda kana zvisingaiti handi asi kutaura kudai so kutira kuda kubatsirika ndizvozvo mamiro zvakanoita izvezvi mashakira vakaenda maipi apa nemasira vakataura apa tiri kutoti mudzimai wangu kana pese pangu ndiri chivo chimoita maipi vakatora mwana wangu mushitonge ndichiti handina zvandaizviita nokuti ambuya ndaudza vakatora ndoyandovatora vakatoti gadzirai vana ndika ndichivatora
asi vakazondifonera mushure munge vari munzira vachiti ndasungodze maoko nemakumutadzisa uye koko imam nachikuti muendere ikoko saka vakabva tena bhe kudzokera saka zvakatondinetsawo ndabva ndama ndine vanhu right ndakambotaura navo nezuro sekuzvoka vari kuita ndo vandauya navo futi kunoko vanhu vari kuda chaizvo kuti vamire newe uye vari pano nekuti vada kumira newe chingada kuziva mhuri yezimbabwe yezvinezvi chokuti kuti kuvigwe mwana pane chiripo here panguva inoipo paunga ndiri kunyeperai handina kana ifeni sendi ndofunga rendo ndopano pandogara neyambe umwe panexo pandakaenda sofa kumba kwandegara uku ndakatama ndina mwedzi kana chiripo zvikura kuti hapatorina kuti paroda mari yekutenga guva handitorina kana pekutangira padova mari yekutenga coffin kana chikafu chekudya chekuti vanhu vaungana handina zvokuti kana vanhu varipo vakasvikamba mangu vantongonomira zvikaita matandira ndozvazviri nandichitorarama netumaiwo kutingira vana tumaiwo tiri kubatsirwa nemani nevamwe vandeishandisa wati wakuziva here kuti mari dzeguva kana kuti dzebhokisi pangadiwe mari yakaita sei ndiri pachipatara pandasvika panapa pane vamwe vanga vakagara vamwe vanga vari vangonditi ndiribatsirei vane mapala chichichi ndabva ndavatsanangurirawo ndichokwadi chise here kuti ndiri panapa inini handisati ndakuziva purosesi urongwa nekuti handakuvava nzira vakatosiriwa ndikati ambe vamwe ndiva ndikatomirirawo kuti andibatsirewo saka quotation vambokudza quotation yacho here yavandipa ndine bepa randinaro ravangondipa vachinditi nini chimbo rine total ndizvozvo rine mari iripo iri kudiwa yakanyorwa ipapo yaita 205 ndifunga zvese zviri apa 205 iri kusanganisira chii nechi tarisa zvako verengako transport ndofunga hanzi administration fee $10 document zvifambiro zemadocument $10 undertaker fee $15 but washing and dressing yavenhu zvekuzanzi mufee vaisa 30 over zvinhu zvacho panotogona kutadza ku unogona kubatsirwa vandiri pamabox apa vangoti totangira pa40 akachipisa ese kusvika pa100 asi zvinoda muchiona kuti masodza izvi zvinoenda nezvamunazvo saka zvova kuti mari iri kudiwa yese total imari vanoti transport anzi local vati $80 saka vadaro zvese zvine guva izvi zvindozvavati gravy saka pekuti ndandati nini handina sendi pandiri panapa nditozokudza urongwa kune vachandibatsirawo 253 saka tichipedza hurukuro yedu ine ungape vanhu phone number yako here kuitira kuti vanoida kukubatsira vari kuona izvinezvi paSly Media TV nepazimbo live dzinoti chii namba dzako iwo namba dzangu dzinoti 0776 640 107 alright dziri paiko keshere handiti kuinda kuti kana pano vamwe vanokwanisa uye adresi yako unogona kupawo adresi yako yepaunowanikwa hatisi kutaura pari kuchemerwa munhu nekuti yezo tiri kuziva kuti hapana asi adresi yepaunowanikwa inoti chii in case kunovada kuti tira kukuigirawo grosari ipapo baba vangu papo sorry nditani chidai pamba pandiri kugara izvo sofa izvo pandasiva pane mwana hapasati mani manamba muri muSt Mary's alright saka tongoti vanhu vanokutsvaga nefoni wovarayira mafambiro handiti asi unogara munonzi muchi St Mary's pamuarea ipi kwachigovanyika tinoda kuti Mwari akusimbise panguva yakadai kuti mudzimai wako akashaya musi 5 September asati atomboitirwa memorial hauna kuona kwaakavigwa nhasi uno mwana atorwa pfungwa dzakawanda asi tinoona kuti akutorera nguva yakawanda tichitaura newe tiri kuitira kuti vanhu vanzwisise background yenyaya yako kuti uri kubva kupi uchisvika kupi kuti uzokwalifya kuti vati munhu itoda kumubatsira nekuti iye zvinezvi pane pachingobuda nyaya dzongotiwo pamwe wakaita negligence pamwe pane zvawakaita kumwana wega kana kuti tichi saka tati tiwe uzotaura newe tisati tapinda panyaya yekuti tikurukure kunzwa kuti rubatsiro rwauri kuda nderwei saka ona ndatora nguva yakareba tichedza kutsvaka kuti nyaya dzitadzibatanidza kuti dzive mbiri yemudzimai wako neyemunin'ina wako kuti mhuri yeZimbabwe inzwisise background yako handiti mashoko ako ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe
ndine mashoko andingati kupedzisira akawanda kuti inyaya yenguva chete tinozotaura nekufamba kwenguva mashoko andingonawo andiusiya kune muri yeZimbabwe ndeyekuti hama dzangu ndibatsirewo mutoro wandinawo uyu wakandiomera ndirwana handina anondibatsira ndorarama ndingori zvandiri nemhuri saka kuti mwana uyu azoshaya mwana uyu ichigara naye dai ndine hama asi ndinazo hama dai dzanga dzichikwanisa kuti dziri kurwadziwa nezvi vamwe dai vakatora vanawo saka kushaya kwaita dzimai vane mwedzi pedza pawashaya ndingo nevana